zvinhu zvakaparadzwa nemoto zvakawanda. Maspika amukoma anga senge kukicheni, rufu yemba chemba patosisina yakatoputika kutoputika chaiko chaiko. Masofa mamwe akazofa anozopa kuzobudisa zvinhu nepressure hapana pachamboita health care akapara. Kuti munhu ari kunzi akakonzeresa moto uyu munin'ina waSystem Tazvida anonzi Isaac, munhu wekuti anogara akadhakwa nguva zhinji. Asi mukuru mukanwa havana kugarisana kwavo namukoma Isaac kune kunetsana kwavaita. This guy anova is a bully. I saw him vachida kutotema first, vachida kutema mama nechidima, and then vanovatuka vakadhakwa pamwe zvichapera azvinozopera then vasvika pakupisira imba. Yes, muri yeZimbabwe atichisangana zvakare apa wozimtrends apa tinokupai nyaya dzinenge dzichipisa wara muZimbabwe naika. Ndofunga makatarisa nekuseri kwangu muri kuona kune midziyo yakawanda yakati nganda panze. Zviri kuitika ndezvekuti pano patiri ndofunga vakawanda munopaziya pamusha pa the late great System Tazvida vaigara ipo panapa. Saka chiitiko chaitika pano chinoswisa zvikuru. Vatauriri vari kutaura vachitiwo stove ndo yatanga nemoto ndokutanga kubatidza mimwe midziyo yese inosanganisira maspika nezvimwe zvakati one day kitchen yese yaparara. Kutaura kuno kwandiri kuita rufu yese yatotsva nemoto zvakare. Saka ngatidzwe local residents nevehukama vachitaura chiitiko chinoswisa ichi kuti zvakafamba sei. Kana vanzi vachitaura ndetwa mai anashe ndine bema system ndiri padhuze paseri apa next pavapa ndopa ndinogara. Chiitiko chekuti kwemba chinombotifadza kana patakanzwa kunzi imba iri kutsva munongozivo zvinongoitika. Ndadziri kuma past 4 ndaigesesa mwana wangu kumboko kana ndedziro nonga vari panze kuti mai anashe imba iri kutsva. Saka mabudira ndakaita mumba ndikabuda ndichifunga kuti yedu ndio iri kuita sei iri kutsva. Ndapanze nopasvakanzi ayewa imba iri kutsva ndeyamama Tazvida. Saka takamhanya kubata mafoni kuti titsvage hazvi ndowatinonyanya kuziva. Mama angu nguva nenguva ngori kubasa takatege tsvage hazvi kosi ndianenge ari padhuze. Tatsvaga hazvi vatamudza kuti imba iri kuita sei iri kutsva. Vatabuditsa zvinhu takabreaka window rauri pabedroom iri akabreakwa neanonzi faremandikisi akakwara akachekwa akakwara singaite kuti tikwanise kubuditsa zvinhu zvamama zviri pai bedroom nekuti mama tikagara nawo zvakanaka. Ndobva tatsvagawo mwana. Pane mwana wadiki anga aripo ipapo anonzi Steven ndiwe munin'ina wamaSystem. Ndiye mwana watinoziva kuti kazhinji kacho ndianenge ari pai pamba. Ndowatikatanga kutsvaga kuti ko moto zvawabvira mwana aripi. Mwana watazomuna ari kurodhi nemukomo wake. Mukomo wacho ndo andikazobvunza kuti moto watanga sei zvikanzi mumba mababasani ndo mamuchibvira vanga vachibika maIsaac. Isaac anodhakwa. Mheno totsanangura ichiti chii kudhakwa kwake hakutsananguri. Anomwa tumbwa tumahadison zvokuti ini dai ndakaziva kuti Isaac wacho pari kutsva imba aripo ka aina handifungo ndaikwanisa kuyopa ndaitongoti ngatsvirake mupi mumba kozi zvaanoita zvacho zvinotonyadzisa. Kana mai guru ake anovatuka kubva kumusoro kupinda mukati mese kusvika anobuda kutsoka. Kana inini nditori neighbor yake but handikwanisi atinoita nemamuka sei nenhau yekuti vanotuka vanotondinga pamusika pangu. Wafichi vakatondikwereta pamusika pangu ndikavabvunza mari yangu vanotuka. Saka inini ndosaka ndakati dai ndakaziva kuti Isaac arimo mumba umu plus kuti nekuzonzwa maitirakira akaita moto kuti Isaac akatobuda mumba make vaenda mune imwe room yemunin'ina wamaSystem Tazvida abuda make muchibvira. Inini pandakamubvunza akanditi ndadhakwa nesmoke kuratidza kuti iye akaziva kuti imba yaita sei iri kutsva bva kwanisa kushifta kuti aende mune imwe room. Ende anozviita neutsinye futi. Anozviita ane utsinye singaite kozi maSystem munhu anonzwisisa kozi ndiri nangu ndikwanisa kugara nemunhu anotuka saIsaac. Maitiro anoita anogona kuibvwa naye kuzvido nechingoro. Kana muchiziva panonzi pazvido pamashops edu apapo anouya achikandwa nechingoro nepupu mubhurugwa murume mukuru anouya achikandwa nengoro apa akazviitira. Tiziva kuti anonyatsonwa hupi waanonwa wekuti anouya achikandwa pagedhi apa nepupu. Mumwe musi akakandwa pagedhi apa mapasti 7 ndakasvika kuvhara musika wangu kuma9 akarara ipapapo. Tikatozomuka makuseni chibvunzo kuti ko vazobviswa nani vakabva vega but vanga vatozviitira futi wiwi nepupu ipapo pagedhi ipapapo. Ena anotaura kuti imba ndeya anzi imba zvayatsva nditi ndeyangu here takaipiwa negrama imba yangu yatsva imba yangu
yachaimba yangu ndototi atopedza kutakura zvinhu vanga vatogara pazvinhu zvamaisisi mutata vachibveka pazvinhu zvani zvamaiguru enyu chende henyu kwandimi ndimapisa henyu imba anze yatsva ndeyangu samamati imba yatsva ndeyangu kei but inini ndiri fit, I'm fit and strong, imba yatsva ndeyangu, I'm fit and strong. Natongonoti kana dziri mhepo dzokuna ari kudzisairira wekudzinza kwavo aiwa akasimba pamwe ndiwo akauraya system ako wapfukira hatichaziva kozi ushingi hwavo huri kuwapa kudisturba amai guru kugara pamba yavo yawakashanda nemurume wavo ndehwei chiri kuvatadzisa kubva kuti vangoti amuvona kungoita zveupenyu hwavo asi amai guru vari pamba pavo vachiita zveupenyu hwavo chii hatichatonyatsosiva kuti isusu chii kozi dai vasingazotuke zvatinonzwa isusu maneiba inini ndogara rumi iri uku kuhwindo ravo kuku vakatanga kutuka amai guru kwadzoti muri hure ibvai pano hamuna mwana pano imba ndiye mukoma wangu ka dai vanhu matovabatsira maisystem wavapa pisoda maisystem wabatsirai vawane kutoresa baba pisoda vasauye pano zvavo vangozoti vaenda zvamuchosa vachawana nefuti fesi yavo vachafesa nena kozi maisystem acho akanyanonyararisa isina kutozovamirira sevamwe vakadzi kozivo vakanyarara hamenoti kuda bamunini vavo here kana kuti chii hatichanyatsoziva sinonyatsonoti aiwa magariro ekuti amamaya haasi magariro akanaka. Tanzwa zvikuru kuti Isaac andori makore 56 ekuberekwa ane mhuri here munhu? Tinongonzwa kudaro kuti ane mhuri mukadzi ari kusouth nevana ane vana vairi akari kusouth ane vana 3 tongoziva tuka nchinzanzisani naQueen ndo vanenge vachitiudza nezvavo mumwe musi akatombovati ndakatovati mimi ibvai pamba pamaiguru wenyu apa ende munozvirojera unhu wamunoita hwakashata akanipindura vakati ndoda panhu pari flexible ipapa pandiri kugara apa pari flexible ndikati nerumu yamunogara mutaura kuti muri flexible pamba pamaiguru wenyu tikanzi handitori flexible vakatondiratidza mapicture anzi ndine imba yangu kwaziko muzukuru ndine mombe kumusha but ndiri kutoda ipapa pari flexible ndikati aiwa musadaro tinotombotorwa nawo dzimwe nguva kana vari sobhasi kana vakadhakwa vakangodzikanwa vamwa chete but sezvo vari kutadza kugarisana amaiguru havana matanhau akambotorawo zvakare imba yakusvika pakuparadzwa nemoto mauzviona sese vanhu vechikadzi chiitiko zvakadai so chitiko chinorwadza handizivi kuti maiguru acho ane matanhero awakambotora oficha amama kana takatotarisa muona tiri vana vadiki tinotovati mama reshe yanga ningori nayo yanga iri kuzvinhu kuti zvinhu zvabuda here mumba umu kuti moto wacho kana uparadze zvimwe zvaita sei zvabuda ndakazongono yasvika fire brigade yacho bva yapinda bva yazodzimowo mapuranga anga asaririra mudenga tatatozama tinoda kutenda naye akatotidzimirawo magetsi zvinhu zvakaparadzwa nemoto zvakawanda nofunga murungoona patakagara panapa senge kukicheni mukazotenderera mukaona kukicheni uko hazvaizeki zvakaparadzwa zvinazvo basa kozi mamusina kana chinhu chino pamwe maspika amukoma anga akapiwa enhaka pamwe ndiwo akatoda tingatoti akaparara pane maspika amukoma system yayo because zvese anenge achitoti ndezvake hatifungi kuti kana maisystem anohembe murume uya anoti ndakasara nayo Isaac akasati ndipe hembe yemukoma wangu anototi mandoti ndipe zvinhu zvani zvamukoma wangu matv ndofunga murungoonawo kuti iyo tv yakatoparara ndofunga masofa makutongoonawo zvimwe zvacho munongozvionerawo semunhu ari panzvimbo atingazopedzerezvo chii chimwe chakaparara zvakare mati maspika zviyanaika rufu yakaparara rufu yemba masofa mamwe akazopa nozova kuzobudisa zvinhu nepressure hapana pachichamboita handed care zvimwe zvinongoparadzwa because toilet chaiyo chemba patosisina yakatoputika kutoputika chaiko chaiko chemba pasisina kuti roofing ngubva kurumu yavo yobabasani nemahwindo avo tichiuya kunokuku roofing yemarata ufunga mungono marata acho yakudhara ndo asebestos chaichaiyo kai akaparara mahwindo mamwe ndiyaya yafanira kugadzisa kuti mamopo anoitawo zviri nani yakukwanisawo kutaura kana kusvikawo panzvimbo waonawo zviri nani mashoko yambira nikatopaka munhu ngaashande chake neziya rake agogona kuzoti chinobatwa sei kana chichibatwa sezai ngobata sezai kana uchiita mumvenge iwo ndo unenge uchizwa mashandiro akaita simba rako pachinhu ichocho hama we musazouye muchizoti nekuti imba ndeyamukoma vangu kana kuti imba ndeyasisi vangu hazvidanzwo kana watouya gona kugarisika gona kuchengeteka kozi maisystem havana chavanotadza kozi kana vakatombokutora ini kuti pinda tigare havana kuita sei havana kukanganisa please hama we kana mazoita dzimba dzenyu vana bamunini nana bamukuru vanoda zvisiri zvavo izvo zvita semone pazazosvika kuti tichabhilivha kuti
moto wekuti wakangotanga wega hatichazvinzwisise ofichi nekuzoona magariro atinoita naIsaac tonge chingoti aiwa ndiye akakatungidza moto bva abuda ake bvaita sei bvaenda kunozvirelaxira ke kune imwe room kozi zvekuratidza kuti munhu anga ari pamoto kana zvezvoti munhu anokashidzwa nehutsi kana kuti chichi paari hapana zvese izvozvo haana kana vanga but makafila sei muchinzwa kuti room yaanga ari ndo yakatanga nemoto ndobva atonozorora hake ari mune imwe room iwo moto uchibvira ipapo manje ndopatone question mark hombe taida kutomurovesa chaiko chaiko chetongoti akazongotaiwe basa repolisi ngaitore munhu wamunzi kozi kupindura kwake kwekutaura kuti handiyatsva yatsvaka inini but I'm strong mama futi mashoko anoita sei anobata takatoita tikatomudira mvura tikati hazvinzwaro kana chinhu chaita sei chaitika semaitikira kuti tichibhiliva kuti Isaac asiri akatungidza moto mumwe munhu akazviita hatichakwanisi kozi Isaac matauriro akaita nemaitikira atikaiti makatangira moto uchizouya udaiwo mumba make ende sekuru hanzvadzi amaita zvida marimwe zuro acho ayo vanga vabva mumba mavo vavadzimira stove hanzi vabadza stove here yekoyu yatsvuka yakunhiwa ndobva vanoidzima kuti musapota muchibadza stove kana makaita sei makadhakwa hatina handifungo nezuro wanga wakadhakwa nguva risoba tokumbira vabatsire my system kuti kana imba ichitokwanisikwa yokurinovetwa kozi handiti mukona yanga yakatoskimwa madziro ese azara hutsi hachaoneka kuti ndiye waiti here kana kuti mama akaitwa sei atokumbira kuti vavabatsirewo kana kuri kurinovheta imba yacho kozi mudhuri watsvaka ungazongoiswe maasbestos padenga unenge wautopwanywa kutangidza kuti sei kuaka kana izvezvi toilet chaisita but apasisina pango paground yakaputika magetsi hapana zese yakauya ikadzima ofichi matambo zhinji dzakatsvaka dzadziri imba yanga intone ceiling yafunga mazviona kuti dzimwe zvacho zvakaita sei zvakadona saka tongobatsirawo mama ndiwo angazonyatsozivawo zvikwanisiro zvinonyatsodiwa kuti imba ite sei irinovhetwe igadzirwewo zvakanaka paonekwa kuti system akaita mukurumbira paonekwa kuti wahapo ukazonongedza kuti apo ndipa system asi pari kumbonzi pakatsva zvinonetsa kunozozonetsa kuandastenda kuti pakatsva hawo pagadzirwawo pakuonekerawo yes sister mungatsanangura ukama hwenyu the late great System Tazvida kuti hwakamira sei alright ukama hwedu huripo pakuti semushakabu ndibona sababa exactly yes ndibona sababa munhu akanga aina mai vangu vakaudiki wangu munhu akashaikawo ndisati ndakuziva ndichiri mwana mudiki. That was 1999. I was very young. I didn't know much about him. Yes. But ndibaba kwandiri ndichine trauma zvinhu zvakangoitika zvakangondibata ngonzi ndandiri basa namama ndina mama ndakangoita zvokufonerawo neshamwari yangu mberi nditi lisa kumba kuri kutsva handina kuziva kuti zvii zvakanga zvaitika notombokwanisa kuti ndibvunzisise zvinhu zvakamira sei zvinhu zvakatondivhiringidzawo ndichibva ubasa mama vakanga vadonha and then pandazouya kunoku pandasvika ndangosvika zvinhu zviri panze then pamba pachinzi pacho ndichiuya ndichiona marooms building muno kuseri nemamwe zvinhu zvabuda vanhu pwanya mawindo so yes you can take a breath as well. So tichitarisa zvinhu zvakaparadzwa nemoto uyu tikuona zvikuru roof hapana mukasanangura zvinhu zvakaparadzwa nemoto kuti chii chakaparadzwa nemoto chakaparadzwa nemoto imba murukana aina denga and then my toilet yakafanika damage like that's the only thing chandokwanisa sanangura imba because this is a home shame. So tichitarisawo sister maneighbors tinoziva zvikuru vakaona pamba paita moto vanogona kuuya pane vakambouyawo here vachibatsira mukunzwa kwamakaita chekutanga ndoda kutotenda maneighbors ndakutenda vanhu vakatitenderedza nevamwewo vekunze nevamwewo vanhu vanongoda kutenda vanhu vese handina kukwanisa kuvaona vese kwazi ndakasvika vatoburitsa zvinhu vamwe vaenda panitori nevakaita mainjuries vakakuvara ndodongovatenda handikwanise kumenshena mazita kozi vakawandisa vamwe vabva vauyawo nhasi vakatanga kundibatsira kucleana nevanin'ina vangu nasekuru vangu hanzvadzi yamama iripo panapa and then they helped me a lot patori nevamwe vatoripo rusunga zvamaona kuti vari kundibatsira kucleana ndodongotenda vese vakabatsira vese vakafonera fire brigade vakafonera veruzhinji vakashedzana kozi takanga tisipo and then ndongovatenda nezvimwewo zvisinazvo kuzotsva moto vanozosvika kumain bedroom but almost 5 out of 6 rooms are damaged ndo zvinhu zvandaitotyirawo kuti deno mama vanga vakauya ndakavasiya vacollapse and I know bp nechii ndo zvinhu zvandaitotyira too much
plus nevana vazukuru vamama vana vangu vanga vaenda kutrip vanga vasipo and then vamwe vana vanga vasipo, so most damages chinhu chiri kubata chiri kurwadza imba because panapa pamba pemunhu wese, like this house it has history for everyone, like yakakudza vanhu vakawanda, like damage yakaita kuimba, like imba munoziva short yakakosha, like chero vanhu vakaloja vakaita sei but pamba pakangokosha. ichokwadi zvinhu zvinorwadza sister yatinoziva mhuri yezimbabwe pari zvino yava nemwoyo wekuda kubatsira zvakare tine diaspora community yedu yagara ichiziva mukoma system. Chikumbiro chamunacho mhuri yezimbabwe yakateerera chitarisa zvakaparara pano chingava chipi kuti imba idzokere pakare? Sezvamuri kungoona imba yedu haisisina denga, if kana painewo vanenge vachiwilawo kuda kungobatsirawo kuti tikwanise kuisa denga and then nekubvisa mamwe madamages akaita zvemapuranga nekuti tikwanise kuwanikwa magetsi. I think neipapo vanenge vabatsira kungoti irufu nekungoti pangodzoserwa magetsi and then all the rest kune willingly vanenge vachizodawo. I think vanhu vanotaura vanenge vachida kubatsira nazvo, but yes for now it's ofin nemagetsi tokwana pekuti tokwanisa kugara and then zvimwewo zvinhu if I might say chakakosha pandiramu chakandikoshera kuiswa kwedenga nekugadzirisawo magetsi. Tanzwa zvakare muchitaura kuti mama vane dambudziko ravanaro ringa ripi zvakare tanzwa muchiti vakabva vakolapsa iproblem ipi namama kuti ingati zvakara system? Nekukora people with age, munhu anokora kuti panoitika maBP, panoitika like sort of BP is not mamwe problems, BP yavo vakanganisa singaita munhu wekuti munhu ane family isusu vane kind of stuff, things will get actually tough, like semamiriro akaita this situation munhu wekuti anenge achitarisa kuti amuna kuti zvaizvezvi anenge achishandira mhuri, especially nini vana nevanhu vacho vaigara panapa, munhu aida anotry nelife yake yese kutry kuda kuti keep up with the family, take care of us with the kids. So problem yandakutodya, reason why ndakati vambomira kuuya kunokumba, she might collapse with age, vakura she might collapse and then zvinhu zvinozotokostera futi at the end of the day. So munhu wekuti havana, what can I say, mwoyo wavo very very sensitive, she's very sensitive. Munhu ane mwoyo, a huge heart, it's not easy kuti munhu anoraise families anoraise families on her own vakawandisa depending on her and then zvinhu zvakaita seizvozvo and then zvobva zvaitika is something, it's not something good for her. But panapa munini vanochengetwa namama ndiye munina waSystem Tazvida unozviti Isaac Tazvida. Vanhu vakachengetwa namama for so many years vachingogara vakangopiwa room because of mama's heart. Mumba mavo maminika koyuke magetsi, what I heard from people vazvanzi vaibika vachibika manga mine paside panga paine gas tank, vanenge vaitry kubika irevo vaibika then moto yandobva batira pane zvimwe zvinhu then ndobva vabuda he moved to another room. Iyo imba yemwe mama munina wamama anogara mubva varara imomo then vavasiya imba ichitsva and then imba ndopa yakazotsva, ndopa vakazoona chihutsi maneighbors, ndopa vakazouya vachitaura vachiti taona imba yakubvira, ndopa tikamhanya takuda kutsvaka kuburitsa zvinhu kupwanya zvinhu, vakafonera fire brigade, vakafonera vanhu vezesa and then ivo ndobva onekwa vakatorembedza kakumbo murumu, ndopa vakazwa zoburitswa panze. Makafila sei muchiri kwandochiitiko chaitika sister tichitarisa kuti vakanga vari murumu yakatangira moto ndokubva vaenda zvakare mumwe room kutonoresta iyo imba ichibvira, zvakakubatai sei? Hazvina kundiitira musha ndikunyanya pandikangozvinzwa ndapanapa pacho handina kukwanisa kutaura navo, handina kunyatsokwanisa kuziva kuti zvii zvaitika nezuro racho because ndakanga ndiri mushoko and hazvina kundiitira. Pandavaona nhasi, sorry to say this, ndakaudzwa kuti bva henyu panapa because muchandurayira amai, I still need mama and I still need her, so it's better mubuda pasina chenyu chiri mumba because pagara pangori nezvimwewo zvaingonetsawo kumashure, ninge wakukalkulatera munhu anenge achiregererwa, anenge achipiwa ma-second chances, 3rd, 4th, 5th chances dzekuti aramba achigarisana navanhu, but then he failed. Ndakaburitsa nhasi ndokandazoti anochibuda henyu, I don't know kuti vaenda kupi, handisi kuziva. No, panapa vanongochengetwa namama vari vega, mhuri yavo moved to USA vakatadza kuwirirana and then mhuri yavo iri USA. Alright, so tichitarisa vanoita zvekudhakwa here, vanoita zvemadrugs here kana kuti munhu? Yeah, vanoita vanorova tumadoro tunonzi tumbwa, like chiempty chacho chinenge chiripo vanodhakwa, but vanoziva zvavanenge vachiita. Kamiro kacho kavanoita doro kari reckless, vanodhakwa zvekuti zvinorwadza. So which means pakaitika chiitiko ichi vanenge vanga vakatodhakwa naika, but vaiziva zvavaita. So like vase vasina kualetawo kana vamwe vanogara panapa kana maneighbors kuti paita moto wemuchibatsiro kusadzima? Yeah, ipapo handikwanisa kunyatsopatsana kuti vanotoziva kuti vaiziva zvaitika, ndechekuti pavakaona imba ichibvira iyi then moved to another room kunorara imomo, so vaitoziva kuti mumba muri kutsva. So like unenge wakutarisa both sides, whether zviitira intentionally ari kutoziva zvaari kuita kana kuti tikati hazive zvaanoita ndimwenyaya. Last time mari mezuro vakapfungaidza futi mumba
chiudzi like ndakatovadzimira break sorry to say this vakapfungaidza zvavaipfungaidza mumba ndinoti chistovhu ndekaunhu vakatotsvuka kuita redi then chinepo chikapinda chiutsi chikapinda chikadzima imba yese then vandatozonodzimbira break so mama nekusataura vakanga nditi ava vachandipisira imba and then she said those words then nezuro wacho imba ndobva yazotsva but ita saugarisana kwavakaita namama since vari vagarisana sei magarisirano avo inini hangu personally I didn't like it and ndaisachifarira but now yekuti mama vane mwoyo vanenge vachingonditi muno mwari ndiye anoziva at least God will see that I'm trying to help people but inini kubva kudhara kubva kare kubva ndichiri mudiki ndichitori kuprimary I saw him vachida kutotema first vachida kutema mama nechidima and then vanovatuka vakadhakwa vaivatuka and then mama vaingovasiya vaituka kana everyone even kana inini kana vana vangu kana ani panapa panoti nini this and this and this so mama nemwoyo wekuregerera like vane mwoyo too much vaingosira zvino vanobva vaenda kopi at least vananoona kuti I'm trying pamwe zvichapera azvinozopera then zvazvosvika pakupisira imba shame I'm so sorry sister I'm so sorry zvinorwadza so which means zvavatoita zvaita intentionally because kana vambenge vachinetsana namama before and vachimbofungaidzwa zvimwe zvinhu zvakare zvisinganzwisike which means izvi vanogona kuzviita intentionally like tinoziva kuti vakateerera pari zvimashoko amungade kuvaudza kuti vasarambe vachinetsa mama sezvo mama vane maproblems avo ngavabve panapa at least mama one should be at peace ngavabve panapa ngavatsvaga kwekuenda I don't know maybe people might say no zvakashata but vakaita so many damages kuna mama vanovaheta like emotionally vanovashaisa peace of which mama she tried last time vakatrya vatsvagira basa vakatrya vatoita basa but munhu asingatende at the end of the day anoyachiheta kuti mama she's the only mom vandinawo and then vanovaheta kupedza it's not easy kuona mai vachichema vachishungurudzana someone who doesn't even give her help ngavaenda avo unless vekana kuti kupi but zvinorwadza sister I'm very sorry sister I'm very sorry so dzimwe hama dzatambira uchiitika kuti sei tiita samagarisirana avakaita namama nepazvazosvika zvekuti imba yasvika pakuparadza vari kutiwo chii dzimwe hama ndinganyepya so far handina hama yandatindakondaktana nayo ndisitokwanisa kutaura handisanda kukwanisa kutaura handisanda ndasimba zvokuti ndinokwanisa kunzwa kuti mama vari kuti chii zvandingokwanisa kuita checkup kutaura namama kuita checkup on him ndichida kunzwa kuti vari sei with their condition vemunharaunda mangu handinokwanisa kuya ndichita door by door ndichikutendai kune vakabatsira kudzima moto and just want to say makaita basa yenyu makaita basa ndinokutendai nemwoyo wangu wese nyaya kuti anowo kuti amuaccepted anotipe dola tiite sei but mashoko angu anoreva zvizere makaita henyu and then kumhuri yeZimbabwe vachaona I just wish your kind words like your words of comfort just your words of comfort whenever either mukaona mai kana mukaona ini pamwe nevana nevamwewo vatigarisane navo I just wish your kind words Boniface Chingi Mudare vazhinji vamwe vanokwanisa kuyatsoona vanonditi halo Chingi zviri sei sei inini takakura tiri vanhu vemunharaunda imwe chete namukoma system pakurarama kwavaita ndo vamwe vakatipushira kuti tizopinda mune zvemumanzi panguva yatakazviita panguva diki iyoyo so pachitiko chakaitika takadedzwa nevagarisani vepadhuze vari panext navatazvida vachimhanya kwatiri vachidedzera kuti uyai imba yaita sei yatsva ina ndakagara pabasa pangu pandiri kusonera so what happened was tamhanya kudaro takaona imba yese watokuririma moto takamhanya ndine bhuru wangu mwanonzi Farai Mandikisi so naFarai takanokwanisa kunopwanya window repa bedroom kuti tikwanise kuwana access into the house kuti tizokwanisa kunodzima moto kwavanga watangira uko kwainzi mukoma Isaac Tazvida kwavanga vachibikira ndokuva vabatwa nehope out of kudhakwa kana kuti vaiziva zvavanoita asi ndo chitiko chakaitika tapinda mumba tawana access pekutanga takamboti mire mbichana because smoke yaibuda mumba imomo yanga isingaite saka takamboti mire mbichana tamira tapinda tichongonoti ende kumberi kwakabva kwanoti gasi rakavhara noputika then we had to retreat again we had to run away so zvadaro taona kuti flame yegasi yasetla moto wanga wakubverera marooms anga ari kumashure ndokwatakapinda ndokwachakatanga kuchibata mabhaketi takutanga kudzima tichidzima kudaro takafungira kuti mukoma vasisitamba waona vachirebereka zvavo nemisombo yavo yavanonwa takafungira pamwe vatsvira mumba so takatanga kudzima moto tichitasa kuti tingawana here kuti pane pavari tichidaro takazowanikwa
the other room yanga iri opposite room yanga ari ndomwe vanga vakazvirarirwa zvavo chitiko chese chokuputika kwegazi kwekubvira kwemba. He is lucky to be alive today, that guy. He's very lucky to be alive. Takazova chivaburitsa vangodhako ndokuya panze asi mukuru mukanwa havana mushure munge vaburitswa mumba. Instead of saying thank you vaitoravhasana nevanhu hatiziva kuti yanga yaconfusion here yanga yabata yekuti havasi kuziva zvaiitika kana kuti kwanga kuri kuzviitisa. Saka mumba umu makaparara mudziyo muri kuona kana mukatarisa panze zvinhu zvazviri mukada kuti asaisingonzi mudziyo yakabuda mumba yakanaka zvinhu takatozoita zvekukanda zvimwe zvaipwanyika zvimwe zvaidi because chinhu chimwe chakatibata takafunga kuti pane twana tunogara twazukuru twagogo Tazvida twakafunga kuti pamwe turi mumba ndo zvinhu zvakaita kuti tiuye tichimhanya tichinopwanya mawindo because we thought kuti vana vari muchi vari mumba. So zvadaro mudziyo yakapwanyika takazodzimawo moto. Yes, vanhu vakatanga kuapproacha the scene vari vezesa vakauyawo vakasesawo vachibvunzwa kuti chii chingava changa chakonzeresa moto. Moto takazwa kuti wanga wakonzereswa nestove munhu achibika akuvharara ndokubva that's negligence. Haukwanisi kuti iwewe uchibika pamwe zvinoitiko yes but sometimes iye hazvidi kudaro because iye as I said he is lucky to be alive. Mona saka we are very thankful to God kuti no mamsina vana and iye is alive but there is an action that needs to be taken. This guy needs to be taken to rehab because akurarama a lifestyle of a drunkard. That guy is very educated. Mukamona is not munhu ari dhau. He's educated. We don't know what is happening in his life but he needs to be taken to rehab also. Yet rehab yes but moreover he needs to be prayed for because we don't know what is happening because we might take the things very physical yet sometimes very spiritual. So we have to balance the two, spiritual and physical. Then obatsirwa kuti aregedze kunwa munhu wavanoita kukudha kwasirizvo. At the same time his spirit needs to be revived. Munhu akatenda kuwaneto munhu akanaka. Yes, we know kuti kune vanhu vanodhakwa but kuna vanodhakwa chiza zvanoita but mumwe unozoona kuti no apa panoda kuti Mwari apindira. Saka ndo mashoko edu asi takabatikana kune mhuri yeZimbabwe inenge ichinzwa mai Tazvida kwandiri ndovati gogo sekugarisana kwataita. So inini ndinokumbira kuti vane mwoyo wekubatsira zvavo vanokwanisa kupa ruoko ndozoona maZimbabweans have got love. Some may criticize why you not talk about more. I say very issue kutsvaga mari asi panoda kuti zvabatsirwe chirikadzi sofa zvakaoma. Hatitaura kuti toda kubata mwe tikanini tikazvininipisa but this is reality. This is what happened. Ngatibatsirane tisvike pamusoro kuti anokwanisa. Guys, let us help. And moreover ndakanzwa kuti pakugarisana kwavona mukoma Isaac kune kunetsana kwavaita. This guy anova is a bully pakuita kwake asi munhu anoda kufambirana nevanhu zviripo. So taikumbira kuti kana paine mameasures vekutemo kana kuri kunzi pakambopiwa peace order if kana asingakwanisi kureconcile asingakwanisi kuva munhu anotsurika nekubatsirika I would think zviri proper and zviri okay is for him to move because like we had because tansiko yedu kutown patakazwa kuti pavakafonerwa mai Tazvida she collapsed. Just imagine kuti dai vakacollapsa and munhu obva otoenda mweya otoenda zvaizodii uchiita kuti nhamo yekutafirwa nemunhu imba yatsva kuvana vanosara vazukuru vari kugara panapa vanozoita sei. Saka people vaZimbabweans itai mweya werudo mubatsiro gogo yedu ichirikadziwo munoziva susu music yamukoma System everybody likes System Tazvida. We love his music so ngatishowei rudo rwemusic nemunhu aiimba wachona nemhuri yake tichibatsirana pamwe chete. Ndoitwa mai Mikaela ndiri next door my System. Pandakazvinzwa ndiri kumashops kuzvidoko ndakarwadziwa kunzwa kubatikana nekuda kwekuti munhu ari kunzi akakonzeresa moto uyu munin'ina waSystem Tazvida anonzi Isaac. Munhu wekuti anogara akadhakwa nguva zhinji ende anotopota achitouya futi pama next door evanhu achiita sei achitotukana nevanhu ende nezuro wacho ndatosvika panapa ndakatosvika akafuga gumbeze achitotaura kuti chii chiri kuitika panapa. Akatorerwa gumbeze akanzi muri kurarai muri kuona kuti zvinhu zvabuda mumba zvikanzi gumbeze rakatengwa naMwari. Saka zvinhu zvekuti izvozvo zvinorwadza nekuti isusu mama ava hatina problem nawo ende tinogarisana nawo chii zvakanaka ende munhu wekuti mama ava munhu asingasweri panapa panoswera twana tudiki zvekuti dai pakatsvaka
vana vadiki amaigota igonozosungwa isu manext door tatomurwisa asi tinongotenda Mwari kuti vana vadiki vanga vasipo. Asi nguva iyoyo vanhu vachiedza kuvatsura Isaac munin'ina waSystem aitopindura vanhu rafu akatozoti vanhu vatobuda munomu akauya pamusika panext door pedapa akati muri anani mimi munoya muchida kutonga imimi muchida kutonga muda kutipa he muchida kubudisa zvinhu kana imba yacho handi ndeyangu here. Saka vanhu vaMwari muri veZimbabwe kana makateerera tiri kunzwa kurwadziwa nekuti isusu tisu manext door avo hatisati takambopopotedzana namamava ende hatisati takambowanzwa kuti vanonetsana nemunhu wekungoti anongozvibudira achizviendera kubasa ende zvinhu zvakavarwadza zvekuti watadze kudzoka pamba pavo watonzwa kuti mwoyo wavo hausi kuda kusvika panapa. Saka kana muri veZimbabwe makateerera batsiraiwo mamava because imba yavo izvezvi zviri pachena mbavha inogona kungopinda yotoba izvezvi hapana kusununguka magirazi atozoiswa kuti zvinhu zvinyatsochengetedzeka but hana dzedu tiri mudzimba dzedu dziri kutorowa kuti koshirikadzi ikai kana dziri mhepo dzina baba ava ngadzisadaro ngavapiwe zvavo pisoda wabve panapa baba because everyday vanogara vakadhakwa nekambwa kwete rimwe doro kambwa kanoitisa vanhu masasikama. Saka nezuro acho hatichaziva kuti wangakadhakwa here because moto wakatangira mumba mavo ototi uri kutsurwa otopindura rafu kuti zvine basa rei magumbeze ndeaMwari ndima anani muri kudzima. Saka ndifunga kuti isusu tese tinotoita moyo namama maSystem ina hangu handiukwanise inini handigari nabamunino wakadaro because kana munhu uchichengetwa akachengeteka kuchengeteka chaiko chaiko kana kuna abamunino ari kugara namaiguru ana mukoma akafa ndinongokurudzira kuti chengeteka kwete kuita munhu rafu kana ona kuti hausi kukwanisa kugara nemunhu ibva osuduruka ungopota uchiita sei uchiona usarwisane nezvinhu zvemufi usarwisane nezvinhu zvausina kushanda munhu donhedza ziya rako otenga zvako. Izvezvi mukatarisa property panapa aya masofa aya anga akatongoiswawo kuseri kuti akutongoiswawo kuti wawane pekugara but mamwe acho akatotsva matv iyo yakatotsemuka irapo imwe yakati vanhu vachitoburitsa ende pane mukomana akatozochekwa nebhodhoro achitsemura glazi iri kuti zvinhu zviwanike kuda sei kubuda. Saka ndirongotendawo hangu vanhu vanga varipo indisipo wakabatsira asi kana muri veZimbabwe makateerera batsiraiwo mama wedavo because tinogarisana navo zvakanaka ende hatifarire kuvaona kana kuti kwaedza tichiona imba irambe yakaita sei yakadaro. Imi tinotokutendaiwo nemawiriro amaita kuti mukwanise kubatsirawo shirikadzi yatigere nayo tiri kutonzwa kurwadziwa izvezvizvi zvekutoti tineti tinotakarara aurare because unoiti pamwe zvinhu zvezve pachapinda mbavha zvichiba because panapa sekuru aripo hanzvadzi yamaSystem munhu wekuti akanyarara akwanise kutaura but Isaac uyu chikumbiriso changu ndechekungoti dai angopiwa pisoda asuduruka asiya shirikadzi igare zvakanaka. Saka tiita sabamdika ava vanenguva yakareba sei vari panapa vakauya zvariniko panapa? Vakava vane time baba ava vane time asi kuti munhu asingachengeteke nemakore andanzwa achitaurwa baba ava dai vari munhu akura brain but vari kudzokera kumashure kufanana nevana vadiki vanofana kutochengetedza maiguruwo because maiguruwo vari kuchengeta imba zvekuti havana mwana kana kuti kudii but zvinhu zvawakashanda nemurume wavo. Saka ndinongokurudzira kuti kunana bamunini kana vanin'ina vedu kana waona kuti chinhu ichi hachisi chako shanda chako kwete kurwisana nemunhu akazvigarira pamba pake. Saka tinongokumbirisa kuti baba ava vabve panapa wasiye shirikadzi izvigarire nevanhu vavari kugara navo zvakanaka. Kana ndichiona maSystem ndimama ndisisi vamama vangu ndinoitwa Tanatswa tinogara panapa ndakakurira pano kubva ndichitotanga grade 1 ndaigara panapa vakatora mama vangu kuti vagare navo. Saka chiitiko ichi chakatanga kuma3 baba asani vakanga vari mumba mavo ndofunga vanga vadhakwa here vani munhu anomwatumba saka anga adhakwa saka vaedza kuda kubika vane stovhu yekoyu ndiyo yavakabatidza mumba mavo kwakubva vazorara pakurara pai ndobva varara ndobva vaita nguva refu vakarara stovhu ndobva yasvika pakutsvuka kusvika yabatidza zvinhu. Saka ivo pavakatanga kuona kuti moto uri kubvira mumba vakabva vabudamo vachibva vaenda mune imwe imba ndobva vanoraramo. Saka moto wakatozoonekwa nevanhu mushure mekunge gas tank raputika gas tank ririmo rakaputika ndoda kutangana nehiti yakanyanyisa ndipo vanhu pavakabva vatoziva vanhu kuti pamba apa pari kubvira moto ndipo vanhu pavakabva vauya mubva vatanga kudzima moto vachiburitsa zvinhu mumabedroom mahwindo akatopwanywa kuti zvinhu zvikwanise kubuda. Pachitiko ichi tine toilet hatichisina toilet chamber yakatopwanyika uyewo magetsi apachisina machubho ese akatsva uyewo roofing apachisina futi roof yakabvisika futi yedzimba dzinenge 3 dzisisina roof yakabvisika uyewo pane zvimwe zvinhu zvakadhamitika matv pane tv yakatotsemuka uyewo pane imwe yakatotsva futi tv uyewo pane vanhu vakakuvara futi vachiedza kupwanya mahwindo pane vakatokuvara futi vachiedza kupwanya mahwindo kuti vaburitse zvinhu. Kuna bamudiki vakadai sosa baba mudiki ava vamama maSystem ndeye kungoti kana uchiona iwewe kuti hausi kukwanisa kuenderera mberi nekugara namaiguru nekuti kuti mukoma wako ashaya zviri nani usuduruke upota kuchivashanyira nemhaka yekuti munhu uyu ziva kuti ashirikadzi akutodawo sapoti yakanyanyisa. Saka unoti hausi kukwanisa kumupa sapoti iyoyo zviri nani usuduruke hazvinei nekuti munhu haanga asina mwana kana kuti chii asi kuti vanhu vanga vari married ndemaiguru vako saka unofanira kungosuduruka kana unoti haukwanisi kugarisana navo. Ndabatikana zvisingaiti
uye uchida tatanga kutofunga bedroom yamama nekuti munenge mune zvinhu zvakakosha zvakawandisa. Ndo imba yatanga kutofunga nezvayo kuti haina here kuitika damage. Uyewo tatanga kutofunga ivo mama kuti kwavari kwacho nekoko vari kunzwa sei. Saka ndiye watanga kufonera kuti tinzwe kuti kwariko kwari sei. Kumhuri yeZimbabwe tiri kungokumbirawo kuti kana muchikwanisa nepamunogona ipapo munokwanisa kutibatsirawo. Izvezvi hatina chimbuzi chekushandisa pamba pamaisystem pamba panogara vanhu vakawanda. Maisystem munhu anochengeta vanhu. Saka vanotogara neimwe mhuri. Woti mhuri yavo yavari kugara nayo kocha imwe mhuri kugarapo munin'ina wavo nemurume wake nevana vake vari kugara ipapo. Kusanganisira ivo futi baba mubika nekuti vachatodzokawo futi pano. Apa pane kwavaenda zvavo asi vachatodzokawo. Saka toilet hapana. Uyewo magetsi hatina magetsi, matambo dzese dzakatotsva, hatina kana pekutangira. Dzimba dzakashama, hapana marufu. Tanga kutenda vemunharaunda vakatibatsira chaizvo nemhaka yekuti pakaitika chitiko ichi pakanga pasina munhu anga aripo kunze kwaivo bamudiki ava ndivo vakanga varipo, asi vemunharaunda vakakwanisa kuuya vakatibatsira. Saka ndangokutendai chaizvo nerubatsiro rwenyu rwamakaita. Apa pachingoripo ndechekuti baba nhau yekuti vari kushandisa tumbwa, saka itoriwo yambiro kune vamwe vanhu kuti tumbwa hatuna kunaka. Twazokonzesa zvinhu zvakadai nekuti hatizive isusu kuti ipo pavakaona moto wacho uchibvira mumba mavo vakafungei, nekuti munhu anga akadhakwa pamakafunga kuti pamwe moto uri kubvira murodhi rege ndiende mugedhi asingazive kuti moto uri kubvira pamba nekuda kwetumbwa. Saka yambiro ndeyekuti musamwe tumbwa, tunokanganisa zvisingaita, hatungokanganise mukati asi tunokanganisa futi kubrain. Last born yemba mao sandira nzadzi yavo ndo kama wedu watinawo. Alright, mungarondedzera chiitiko ichi muchitaurawo pamwe pasina kutaurwa nevamwe kuti zvakafamba sei mukoma? Chiitiko ine varongedzera ndichiti ndinyika zhinji kacho ndiri pano pamba, mama dzangu vanoenda kubasa kwavo. Saka ndanga ndambotibudira hamuna mboendewo zvimaraundi zvangu, ndakazofonera vachinzi kumba kuri kutsva kwakanga ndiri. Ndakatozobva kwamakoni ndichitomhanya, ndakatosvika vakomana vachitobvisa zvinhu mumba, ndakatosvika ndikanongotangirawo ipapo, but ndakatosvika imba yange yatobvira uko kubva kuimba yaIsaac kusvika dzimwe room mukicheni mwamama kutobvira. Ende vakomana vemuraini vakatozosvika vakadzingura magetsi anga aripo nezvimwe zvinhu vatobuditsawo. Vakasvika pakupaza hwindo repabedroom ramama because makindi ndinawo havana mapindiro avaita. Ende kuti vapinda nekudhoo ndokwakatanga kwakune moto, ndokune entry yacho kune imba yaIsaac. Saka vakatozokupaza dhoo kumashure nepahwindo vakatanga kubuditsa zvinhu vachitokwanisa kuti vadzime moto mukatimo musha. Kumudziyo zvanyoparara tongoti izvo zvemukicheni hamuna chinhu chakati chinobatika chakwanisa tichibatike. Titozoendawo toilet tichiemba patorina sepamba pane vanhu vanoti vachatoitwa sei vanotoda plan because chikuru pakurarama toilet ndinotanga kutonzi utano hwavanhu toilet. Saka toilet haitorina kutsemwa kwaita marata pamusoro aitodonha asvika achitotsemura chiemba ese. Ndochimwe zvacho chikuru izvozvo zvakanyoparara nezvimwe zvimativiwo zvakazongobatanidzirawo. Zvinorwadza. Fire brigade yakatora nguva yakareba sei kuti izouya? Tanzwa zvikuru kuti moto wakatanga na 4 PM, yakazotora nguva yakareba sei kuti isvike pasi? Inini nguva dzakafonwa nansipo, but inini pandakasvika yakatozosvika inini ndatosvika hakusi kutori kuma4 yakatosvika ichitotora tatomhanyira kunemwe accident yanga yaitika akudemachi. Yakatozouya inopanapo ichitondokucheka kuti pakamira sei, vakazongoitawo zvavakatorawo but vanhu vangatodzima kudhara moto kudhara. Tikuona maincidents akadai kuti fire brigade kazhinji inowanzosvika moto watodzima. Chingava chikumbiro chipi zvakare kwavari kuti zvisazoramba zvichiitika? Chikumbiro chavanhu ndechekuti kana vanhu vakaisa foni kufire brigade vanofanira kukurumidza kuregeta netime. Kana dziri mota dzavo dziri shoma ndavaitoita wawedzera mota because zvichiratidza kuti mota yavo yanga iri 1 because dai dzakawanda kwaingobva mota kuita ofisi ichitongonanga kuno. Saka chikumbiro cheZimbabwe ndechekuti panofanira kuva mota dzakati wande kuita kuti vanhu vakwanisa kubatsirikana nenguva. Nichokwadi. Yambiro yandikaita ndeyekuti ndakamira kumwa doro kana risiri waitira netype yedoro vanomwa. Ndo chikoro vakagona kusiya doro. I think kuti life yangu inoita zvakanaka. Asi kana vasina kusiya doro handoni zvichibuda vakagona kusiya doro zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka kwavari. Ndo chandonyanya kuti ndavasiyombomwa doro vangamboita zvelife. Enharaunda vakidzani vangu nevamwe vandotamba navo because zvinhu zvakakosha kuti usipo wotosvika pamba waona pakatodzimiwa. Asi nemagarisana anoita navanhu because dai vasagarisana nevanhu vaingoti warika tise zvingotsva mumanozozviona chi. Asi kagarisana nevamwe zvakanaka nekufambidzana neshamwari. Unoona shamwari dzakafanira kubata basa usvike uchitangirawo ipapo. Saka ndingotenda vakomana vemuraini vakabatsirawo nemibhora vachingi anatafadzwa nevamwe vanovandikisa. Chikumbiro chiripo ndechekuti totora chikumbiro chekuti rivhetwe imba because ndo chakanyanyisa because haungagari imba isina roof, haungagari imba isina toilet. Saka chikumbiro icho chekuti haungagari imba isina magetsi. Saka zvinhu zvakatooma kuti pane magetsi, pane masibhesters, pane tubing. Vanhu vatoda mari yakati apo zvinhu zvangokusvikira usina program yezvinhu izvozvo. Saka zvinhu izvozvo zvakatooma. Ndongoti
dai vachigona kuti pavanokwanisa napo vangoiswa zvidiki-diki zvavanazvo hatingati vangoisa maoko avo vatibatsira isi noko iwo noko zvinhu zviendewo mberi chise sepamba pasystem hapazonakidzawo kuzoona kunzi ndopamba pegara system saka tongotiwo zimbabwe zvavanogonawo vanongotiwo zvidiki-diko kunoko ndokune zvimwe zvinhu zvakatsva zvakadhemejeka zvanditauya umu ndomakatangira moto wacho. That's the room yakatangira moto, then zvese zvakatsva kumba uko nezvimwewo takazongoemva tangozvisa muno kuti tizongotsvaga chinwani chinouya chichitakura tichinorasa. So aya maasbestos akadonda kwa maasbestos nemamubhedha, maspika nedzimwe hembe zvanga zvangotsva. Then ukukona uko kwakaita crack from the top unobata pasi on the other side, so iro side iro rakatodhemejeka zvakanyanyisa. Then toilet tanga tine one toilet antisisina toilet. Makabva yakabva yatsemuka inenge yatotsemuka. Saka patorina temba isanga yatsemuka. Yabva yatsemuka. Yeah. So I think zvimwe zvimvura zvakazoiskonzereswa nefire brigade yako. And then this is the main. Exactly, yakatsva. Azvinobva zvatanga iri moto zvakare. Ndo zvakatowedzeredza moto, ndo zvakaita kuti moto ufambe uchienda uku uchiputitsa marata. And that's the main nobva main tambo yacho yemagetsi. So sad. Very sad. Very So sad. kuna zvakare roof apasitorina nayo. Apasisina roof. All these 3-4 rooms dzisina roof. And then apo pane ceiling hatisi kuziva kuti kumusoro ko kwakaita sei, hatisi kuona kuti marata uko kwakaita sei, but actually anenge akatokrekeka. Because moto wakazoda tubing yacho yakadhakwa yakatorembera. Nice. Yeah. So sad. Hello ma'am. Isaac is here. All right, okay. All right. So, See for yourself. yeah, that's the kitchen. That was our kitchen. Haina roof zvekare. That's why tisiri kutoisa zvinhu ma TV zvinokasika kubata magetsi. I think wambomention na microwave ngeoziya auzombotarisa zvinhu zvakawanda zvinenge zvadamageka because of pressure nemashocks atinenge tawana. So apapa ndo zvatikasangana nazvo. Apa vanhu vakazotraya kuti moto usanhengerekini. Vakabva vachidhonza kuti pawane mhepo, because as long muchiona umu manga mutsi wangu wazara muno. Saka Alakina famazopinda zvakare muno. Hauna vanhu vakanga ndopa vakapwanya mawindow switch mawindow acho tabatazomaisisa. So vanhu vakapinda newindow remaster bedroom. Rekumaster bedroom exactly. Then vamwe mbavapaza panapo vachida kutraya kumvura rinoriri. So zvazobva zvazongoita kuti pafarike. Okay, so fire brigade yakatozosvika zvinhu zvatoburitswa mbakudara nayo. Yeah, I had so anzonga zvatoburitswa. Kuti zvinhu zvakaita sekudai so sarambe zviitika, please vanhu ngatichekei mudzimba dzedu toona kuti zvinhu zvinoshanda nemagetsi wedha magasi ngazvitambire kure, musasiye makazvibatidza. Asi zvinhu zvekutambisa zvinhu zvekuchengetedza, asi zvinhu zvekuti munongosiya makabatidza and then mobuda kana kuti omboenda kupi. Nekuto vanhu vari kunze, maneighbors, vanhu vakatikoshera. Tinofanira kunge tichiwirirana, tofanira kubatana vanhu, because nango handidi kunyeperai vanhu vakandibatsira panapa ndinoda kuvatenda. Vamwe handitovazivi, and one thing chandadzidza ndechekuti vanhu hamufaniri kudadirana, vanhu hamufaniri kushorana, hamufaniri kutarisirana pasi, because the person may be life kuti munhu unozoda kutarisira pasi kana kuti wasingataure naye kana kuti ndiye anoyafuta achikubatsira, but it's not kuti ndaitarisira vanhu pasi, but the fact yekuti vanhu ona mama vakagarisana nevanhu zvakanaka muno, and then people pavakanzwa vabva vatouya mbavakasika mbavabatsira because of kugarisana nevanhu zvakanaka. So please vanhu pasi nemadrugs mutoriro, please whether kambwa even because uchatora madrugs ako muri baba vemusha wouya wakukonzeresa so many damages like sepanapa. So vanhu garai makazvichengetedza, especially chengetedza dzimba dzenyu pamunogara, pano paunosiya hope pakakosha, pano paunopinda uchiti pamba pakakosha. Don't take those places for granted. Mushure meongororo netsvakiridzo andofunga mangozvinzwira kuti nyaya idzi hadzina kutanga pano nhasi, inyaya yekunetsana kwabamudiki namai guru. Mushure mekunge amai guru vatonzwa mwoyo wetsitsi vakati aiwa bamudiki uyai tigare, nyangwe zvazvo mukoma vakashaya, asi zviri kunzi mukoma ava vari kutora zvinodhaka vachigara vachinetsana naamai guru ava. Aiwa, uyai mucomment section
munopawo pfungwa dzenyu kuti todii, toregedza here kutora hama dzemurume nekuda kwekuti dzinenge dzichinetsa. Aiwa, uye mucomment section munopawo pfungwa dzenyu kuti toita sei. Musakanganwa zvakare kulike, moshare again and subscribe to Words and Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. I'll see you next time.